pamberi pedare ramambo Mutasa. Ndaimira pamberi pedare ramambo Mutasa. Zvese ndichataura ndezvechokwadi. Zvese ndichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichaswa nemhosva. Ndikanyepa ndichaswa nemhosva. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Pamusoro pamusoro mambo nevadare isu vari muno tingatiwo ini ndinonzi Edi Mombare. Ndiri mwana wemunin'ina waEdward Mbare. Nyaya yanditsviswa panapa inhau yezvekunetsa mumusha. Mumusha medu mune nhau yemweya wengozi pamatsvagiro atinozviita nezvekunetsa zvacho mumusha. Kuti mune nhau yemweya wengozi kozoita zvehurombwa. Saka mukugara kwese kutoenda kumashure kwese uku eh, tingati kumashure kwese pakubarwa kwakaitwa nababa wenyu vana baba wedu ichibarwa eh, vana baba wedu isusu vakapera kufa pakufa kwaiita vaikomplainawo nenhau yekushupika nemweya wengozi vachishupika futi nenyaya yeurombo asi munhu aipomewa panyaya yengozi neurombwa uhu ndababa mukuru ava vanova ndiwo Edward Mbare. Ehe. Tiri kungofamba mune zvainetsa mumusha muya muya umu. Ini ndakazosvikawo pakusangana dambudziko rekuti mwana wangu akazosvikawo pakurwara. Arwarawo ndakafambawo semunhu angada kurapisa mwana. Ndakabata futi ani baba mukuru Edward Mbare. Mwana isho akarwara zvisingazwisiki. Ndikafambawo nemi taifamba ndikadzoka kuna bamukuru ndikati bamukuru ndiri kufamba but ndiri kubata imini muri kunzi mii makadeketera eh, mweya wengozi pamwana wangu uyezve mii muri kunzi makaromba mune gamba ende gamba irororo hatikati kuti ngerekumbonzwa pa because waitomborikwira musha ichiribikira doro uchidini uchididini nekutokuruka mhuri yese kuti ndisekuru but pakuzofamba takazoona kuti asi sekuru right tiri panyaya yemwana kurwara uyu Eh, ndaenda uko ndakaenda inini ndakazoka ndibva ndaiyambira bamkuru ndikati bamkuru one mwana wekurwara uko ende marwaira akaita mwana uyu eh, mukasandibatsira kana mukasasunungurawo mwana wangu mwana wangu kutofa uko bamkuru akabva aramba akati aiwa inini hapana chandoziva hapana kupera four days ba mwana wangu baba mwana wangu afa ndakabva ndasvika ndikati bamkuru mazona zvaiti ndaitaura zviya zvezvi bamkuru akati haa inini waingondipomera hapana chanoziva inini ndakabva ndangoti hazvisinei ndakabva ndapinda mumozambique Ndakafamba maporofita nen'anga ona ndakafambira inini waita zvemweya ndakafamba pa9 ndichienda pa ndichidzoka ndichienda pa ndichidzoka ndichienda ndichidzoka right zvadaro ndakabva ndazoenda kune imwe n'anga yaiita zvekubatisa badza so yaizi mutandakamwe yekwamandeya tasvika kwekweku handina chandakatsanangura vangonitaura mamire anga akaita nyaya yangu sezvaidori Vangotaura kuti iwewe musha menyu eh, ndikuona mune mweya wengozi ndikuona mune hurombwa mune mukuru arimo aita zvehurombwa une zvese hurombwa magamba zvidhoma chichi nyoka mbububu hapana type hurombwa asina ebva atotaura kuti unogara pakati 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 imba yake iri pakati kuseri kwemba yake kune misasa so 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 vandatogutsikana kuti handizvo ndikati ndikufambira nyaya yemwana wangu akashaika ndikuziva kuti chii chakatora mwana wangu zvikazi wewe kwese kwakafamba iwewe Eh, ndoda kukutora kuti mwana wako akadini izvo vakangonzwa iko ndozvingori pana mwana wako akauraya ndiani ndobamukuru wako kana bamukuru wako aine nharo ndomupume ndakabva ndatoini ana ndangounganidza village rese ndikati vanhu vese ndakaenda kuna sabhuku ndikati sabhuku ini ndakutora nabamukuru wangu village rese rikuita umbo because zvazvondirwadza yanga itori first born yangu ini but adaidza village village varaungana Vandapumha baba wangu ava zviri pachena ndikati baba ndimi makauraya mwana wangu. Ndakambokutaurira asati afa izvi ndakutaurira kuti afa. Right. Vati baba vangu reva varamba. Ndikati anga tifambe. Tikatoenda kwashiri vangu rakati aiwa ngatingoite edu semhuri. Vatatimuka paya paya vatatimuka takaenda namukoma mukoma ndiyo mwana wavo nabamukuru ava nedzimwe mhuri takaenda kun'anga kwake. Patasvika bamukuru bvataurirwawo bvawaposwawo Baba imimi mune zvakati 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 bva vabuda vakuramba. Ndikati saka tisaide rubasa pamoto. Bva vatanga vatsika tsika ndikati saka imimi kana mukutsika tsika eh muri kureva here kuti hamusimi zvikazi handisini zvikazi right. Vachitanga vachitauriwa marombere akaita nechakazoita kuti arombe. Zvikazi imi baba imimi mune gamba remamuinaro. Eh, mune gamba remamuinaro. Akatanga kuzi mamuine chuma. Chuma mune chagara nacho chuma igara nacho muhuro nedumwe remamuinaro raizi hambi. Zvikazi mimi ndikuona handiyo yamusina pamakaisepi. Iye bva atotsanangura zvikazi handiyo ndikati ndirurima mumunda. Ndakazongoona ndisisina apa. Asi apo ndakatsvara tsvara ndinoratidza kuti ndikutsvaga kuti yadonha papi panguva diki diki pandima ndokudoka yanga rima iyo akabva aishaya. Ndakazongosarwa nechuma chete munhu. Akati saka imimi masarwa nechuma makazochiisepi? Zvikazi ndakachiisa mataka. Zvika zvese izvozvo mamakazviromberi. Ndipo vakazobva amboda kutsika tsika futi. N'anga yedu pakaziva kuti no imi baba makatanga mauraya munhu. 1975 makauraya munhu kunyanga. Mauraya munhu kunyanga, munhu akatanga kumupfukira. Amupfukira ndipo makazoita pfungwa yekudini? Yekuromba zvese izvi. Mada kuzvitonda pachena. Right, tosiya inyaya yekumashure. Toya mumusha, vanhu vari kufa. Vanhu vari kupera mambo. Vanhu vari kupera. Eh, tingati tikatarisa ipo papa toisa tira papa toisa apa takapera kufirwa newana kutotaura unyoro huno last week kune mwana wakatobva takatobva kufusira mai macha apa ndauchitotaura hangu chidimu because ndikada kutaura zvese ka kunoto ndotogona kusvika na 8 o'clock dzeusiku iyo zvizvi unyoro huno uyu akabva kufirwa nemwana uyu uyu akabva kufirwa nemwana uyu akafirwa nemwana mwana ina uyo hatingati kuti 3 weeks ago tafa pati because mwana uyo anga ari mwana akaroora mudzimai anga aine mwana wake echibva uya mushe medu aine mwana wake anga ainaye mwana uyo abva aita sei baba mukuru nemadhira uyo aingoti pagore pagore unoti pafa vanhu vairi vatatu pagore pagore vanhu vairi vatatu hameno kuti mwana ka angatorwara panguva ichoyo mwana uyu uyu ndiye anga nemwana angarorwara angatova pacritical mwana iyeyo angaita iyero asingachatoni right kuti akazoona kuti kuzvaramba kana kuti wemudzime uyuwo kuti akamhanya mhanya mwana uyu ndokuti chakazoenda kubaya mwana uyu tobva tapapo tikati hazvi eh, mwana asiri wedu asi zvaitika musha medu ngatimbozwa kuti chii chaitika mwana yenayo akangofa zvisina kuti mwana arwara mwana aitotamba seri kwemba netumwe twana so anga ari mwana anga aine 2 years and up atotamba seri kwemba nevamwe vana mwana yena akango mai wacho atoripo pamba ipapo vakazodaidza mwana kuti gendise mwana akazoona mwana amujeri pane kadhemu kakaripo so kasina chikupfura ndifunga kungodzika katosviki ndifunga isi 30 centimeters kadhemu ikaka patona mwana ari pamusoro pedhemu mai toti ah, mwana wadini mwana wapinda mvura mwana wadini wadini but tichizotarisa kuti zera remwana nemvura hazvisi kuenderana mwana kudedzwa vanhu ndozvaitika kuno ndozvaitika kuno vanhu toyaungana paya paya vanhu vaungana paya paya apo kuchizosvikawo vakuru vakuru vakati ah mwana kana toti mwana afa nemvura zvechokwadi chokwadi mwana unozvimba dumbu uyezve mwana kana afa nemvura unofanira kudini unofanira kutova pesi pemvura saka hazvisi kuenderana mwana anga abuda furo mukana Saka siku takana chiitiko ichi hachina kutigutsa basa yevanhu sevabereki tatakuziva nyaya dzedu. Takabva tati ah wana baba kanga timbopinde futi munzira. Tobva taenda uko takaenda. Tobva tatosvika futi baba waya bva tobata futi. Baba imimi chinyi hamusi kusiriswa here nemhuri yewana newana wenyu. Zvinombokudidi. Tikati ah ndo zvimwe izvi ndo zvatimubvunza kuti baba kuri mimi mukona zvi tosvikepi uko muchingotipedzera mhuri. Wanin'ina wenyu wese makapedza izvi zviye ndiye asara ega. Ava ndiwo mukoma wasara ndiye first born mumba mana baba wenyu. Oya baba mina. Oya tete. Eh hatito apo. Ndiwo vega family asara. Ndiwo vasara vari vega. Wamwe wacho waingofa zvisingazwisiki ba mabvire ndaita panapa ndikuti d munoziva kuti munhu wako d munhu wako mumusha medu pamwe murume anga ane chipo angatori anga ari ani principal ne anga ari principal ndiye munhu anga atone mari totorespecta kuti ndiye atosimudzira mhuri wakatanga kukonana nabamukuru ivo weza bamukuru vaita zvezveurombwa waibika doro vachiridza ngoma waibika doro ravo vaitofanira kutofa munhu Paibika doro paifanira kutofa munhu tatoziva doro rikatobikwa panoda kutofa saka pakandokukidzana nabamunini iwawo wana wabamunini waingoti ari kuchikoro ungoti atobva kuchikoro katotomhanya kuenda kumba vangu ti kutodonha fano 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 tobuda furo mukanwa ropa mukanwa kutofa pasina zvechinguva timwa wacho fano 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 kuto baba munini wachito mukoma ndizvo here mukona mhuri yangu yatopera iyi mukususumwa kwaita baba munini wobva wazi futi baba munini wacho wadonheswa futi mukadzi wabva wadonheswa futi baba wangu inini bva adonheswa futi kozoita mwana baba munini vanhu vakafa panosvika ungani wanin'ina wayo baba Vosi vakuna ungana baba. Eh, nombe. Shadrack. Rogers. Kuita nati. Vane vantu vakaenda. Apedza kudaro manje uropo hwake huya huyawo. Akabva atanga kuchisa munherera dziya dziya idzi dzasara dzisina vabereki. Nherera idzodzo dziri kutambudzika mambo. Ndoimwe nyaya yatotisimudza kuya panapa. Kumashure kuti akambodaidza muprofita. Akambodaidzawo mandiwanza vaya vaya. Vemandiwanza yabva wasvika bva wataura akati baba mune zvakati nezvakati nezvakati. Bva watobvuma shuwa. Baba imi makapedza vanhu bva abvuma. Bva hapa umwe mweya wengozi yanga yemunhu akatouraya musha munhu. Mweya bva watobuda bva watotanga kutaura. Mweya wataura paya paya apo wakatotanga kubvunza iwe. Iwe wati wapedza vanhu musha muno. Asi iwewe wakauraya inini ka iwewe wakabhadhara nezita iwe ndini wakandiuraya wakandiuraya so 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 bva zvawirirana ndikazi uchitaura umwe vanhu vese vakauraya akabva atanga kutaura mazita ese evanhu vese vanofemera ndikada kukaunta namba yevanhu vakauraya vanosvika ma 17 izvozvi izvi kuswera zuva mwana wemunin'ina wangu urapo urapo mwana wemunin'ina wangu musi wechipiri ari kuchikoro akangotanga nekudonha ari kuchikoro zvisingazwisiki kuti watotsemuka panapa ropa anotobuda mukomba panapa ropa no kwakwana kutofa mudzimai kekuti akangorambawo zvakabva zvangorambawo tizozwi tafonhi vane mamedhe muchikoro kuenda kuchipatara dzvazoita kuhospital inini muna 2016 baba avo Wangada wandiuraya. Maurayire wangada wandiita ngeyekuti ndingatoti ndakarwara. Kurwara zvoita zvoita sunge munhu ane chirwere. Hapana pane zuva kugadzirwa. But chondaita inini ndakangosvetwa ropa rese mumwiri. Kwakuita vanhu kwakufamba kwachifamba kwaikuya kwakusvika kwakudini. Kwabata bamkuru. Babamkuru vebhazi machinga ari kupedzisa mwana. Bamukuru yabvari bamza amene bhari vanenge yacho mwana ndakuona ari penyu ndipo kwachizoti ah ndakusha kuti ndomuponera sei ndikasi ndoite zvonhu izvi ndopaakabva auya bva aita sei bvaauya bvatondideketera kuti ee iyo chikwambo chake chichi bvatodeketera kuti iyo shamari Chibva pane mukomana uyu. Chienda padziro rako riya ndakakugadzira rese rekwemba yangu riya riya. Chiombonora munhu chisiyana naye. Vandizora zora mishonga udidi ungoita zvakaita. Vandatoita right. Asi ipo papo manje ndandatosvetwa ropa risina handisina ropa. Ndo ndakazoenda kuhospital. Ndo mandatengerwa ndofunga ndakatengerwa 3 pints zvakare. 4 pints. 4 pints. Panguva ichi takashandisa mari yaisvika zvekuma 800 US. Ndikatombomangara futi mamambo muno. Mamambo wanga wachira kumambo wanga wari kumashure kumambo mutasa. Tikasvika panyaya yekuti timbofambe tikaise zvazviri kunetsa. Tasvika panguva yekuti tinoda kufamba paya paya. Iyo bamukuru avo vakabva vati handina mari. Panguva ichi tatakaitawo era because takangosungisa bamukuru chete. Vamwe vese vanga vasiko mama. Avo vane wavo uchibva wati hatina mari because zvavanoita manje vangoita kukuruka kuti wapana because ini ndakamboitawo kashopu ka saka vanga ndinini ndakaromba uyo munin'ina wangu vakatenga wakatengawo mota saka vanga vonyepera wapana kuti vakomana ava eh, tufumi twenato tunge twemishonga saka vakomana pamwe pacho vambozvibhirivha. I think the point is clear. Yes. Ari baba Baba ndiani? Sumwe. Right. Mazwa zvinotaurwa nemwana. Mazwa. Nyaya yataura yemwana iyo yautaura wakashaika ndakambouya pari patsangamira apo mambo achigara uko aibvunzwa nditsangamira kuzi iwewe izvo uri kuti ndiye wakauraya mwana wako Wakazviona sei kuti ndiye akaona wakadii kumangara kumapurisa wakamuchengeta sei unomangara mapurisa haana kupindura ba tibva tadzingwa tibva tabva ikoko padare pacho izvi akutaura izvi manje izvi izvi akudzoka mumasure umu handipotini paiko pa Edward Mbare Musatiendese kure. Zvataurwa Ndazvizwa. Uri kunyepa here kana kuti ndizvo? Uri kunyepa, uri kunyepa. Uri kunyepa. Zvese uri kunyepa. Uri kunyepa iko pa. Ndinga ndichitaure sekuru. Eh, zvautaura zvese izvi mumasumo. Vakadaidza Mandiwanza uku paumba. Mandiwanza uti ndiri kuti pane Mandiwanza. Vese Mandiwanza anomboita vese. Akadaidza Mandiwanza, daidza Mandiwanza, Mandiwanza obva adini? Obva yapaumba. Zikazi baba, imimi ndimi mune zvikunetsa paumba. Ini handina kuramba. Mandiwanza obva abuda panze. Kwakazi udii, kwakazi ndiani unazvo? Panze pane zvikunetsa paumba. Eh, kutaura ani? Kutaura inini. Eh. Handina kuramba. Ndikati iye. Wakati munazvo. Eh, eh, eh. Zikazi ngatichiende mberi tidini tibvise zvinhu. Kwabva wabvisa zvinhu. Kwabva aisa musana. Kwakuisa. Right, apedza izvozvo izvo. Pakutanga akatanga kutaura uyu kuti kwazi iwe uri bhiya nani, uye iwe shamwari yangu uyepiwa kuzi uri bhiya naMakobo. Tutakadai. Pabva tabva ipopo eh, Mandiwazo akabvisa vese paumba. Ikati baba pamusha pada uchinyu paumba. Ndichinyu mbudzi. Kwabva ndati batai mbudzi netimbura ndakabata mbudzi yangu netimbura nejonga. Paumba ndaita mbudzi idzi hadzidyi pai mbudzi dziya bva dzaurawa mbudzi dziya masadza kubva abikwa ufu hwangu mbudzi dzacho ngedzangu wese wakaungana wese waiti wese izvi nditaura wese wakaungana wachibva wazvo Zvapanda mwana wenyu manatsa kuzvizwa zvese. Handizvo? Eh, takuchenda mumasure kuti adaidza uyu. Ah, ah. Eh. Sati dzokeri mumasure ba. Tudaenda mberi. Zvapanda mwana wenyu manatsa kuzvizwa. Eh, sakuzvizwa ndakuchitaura zvangu zvinotaura. Ah. Ndazvizwa. Mazvizwa. Eh. Saka dambudziko riri kuita rekufa kwevanhu muri kuti here hamuzvizivi. Ndiri kuenda sekuru. Ndipindurei. Muri kuzviziva here kana kuti hamuzvizivi? Ndiri kuzviziva. Kuti muri kuuraya vanhu? Saka pandafotsora yese. Regai ndifotsora. Nyaya iri apa ndikuona kuti muri kuti imi hamusi kuzviziva zvataurwa zvese zvinanyepa Ah, kune matauriro amuri kuita muri kuti zvataurwa zvese apa manyepo hapana chamunodii chamunoziva saka zvataa kuita isusu kana mati hamuzvizivi tinotanga futi apa mambo pamusoro yemambo wangu ah, ah, saende mberi kwamambo tati kana mati hamuzvizivi watiya kuzviziva totanga futi Ngatitanga. Ndizvo here? Eh, ndizvozvo. Asi pane zvese zvataurwa mati amuzvizivi. Eh, apa mambo apa. Eh. Utaura zvautaura. Tanga titori mugiraundi naMandiwanza wacho nambuya Manyama. Tiri kutoita nezvonzo baba sekuru. Saka tatitori mugiraundi. Ukautaura kumasure iwo apa anga akatounza Mandiwanza mbuya Manyama ungomuziva anga akatobvayo tikatobenda ikoko kuna mbuya Manyama ikoko. Mbuya Manyama akataura kuti uyo mwana uyu eh, waka une joint venture motika iri pakufamba iyi iyi joint venture ikotaura kuti imwe vana baba joint venture ane joint venture rei iyi motika iyi iri pakufamba iyi bazi joint venture pane munhu akatsakatika wari kwanyamukwarara ndakuchitaura manje pane munhu akatsakatika kuti asakatsakatika mubvunzo uripo wari kwanyamukwarara joint venture wangu aine mari yawo mari yawo iya manje ka uyu uyu aibva adisapia right adisapia munhu uyo ndiye wakubuda manje kuti manditiba pane chakabuda pamwana paibva avhara iye wake iyeyi mwana wake iye saka apa panobuda joint venture munhu akaurawa uri kuzimbarangwanda mbuya iyeyo manyama ndiye akazvitaura izvi Alright, hapana zvatikuita because kana kuti zvese zvatsananguwe zvese zvatsananguwe mati amuzvizivi hapana kana dambudziko mukomana takusvikira eh saka munomira panze apo mukomana achiuya motanga motangira futi pana panhasi motangira futi pana panhasi eh, because hakuna nyaya yenyu ka ndeyekuti toda kuti nyaya iyi iite sei ijeke Alright, okay. Mirai, chimbogarai pasi kudaro. Garai pasi. Taura. Ndiani uri kumuzamo? Ndimi here? Uyaya. Handitete. Ya, ipapo. Pamusoro idada. Ini sekuziva kwangu. Veronica Mbari. Eh, takanga tiri seven mumba medu. Saka tasara ndo first born. Ini ndiri fifth born. Awa ndiyo six. Tati seven saka tasara three. Saka pakashaika rimwe gore kwatanonga 15 years. Kwashaika last born wemasure medu. Aiva ashaikira kwamutare. Ndakaenda neawa, ndiye ndakaenda neawa, koiga ini hanzvadzi yedu iyo. Wabva zvazi nhumbi dzadawo koiwa. Zvikanzi ngadziende kupi? Pataenda kumusha. Taenda kumusha, nhumbi bva dzakuenda. Ndakasvika ndati sekuru wari kupi? Sekuru handina kuona. Saka zvadaro zvakandidya mwoyo. Ndokubva ndabatikana zvakanyanya. Pakadonha mwana musikana, pakadonha mwana mukomana. Wese wamatawa wese wafa wese apa. Saka ndikati kutopera kutaurira koko. Tatosara tiri basi panapa. Ha! Totozwa ngoma ndiyo ndiyo. Baba uzanzadzi yakadini wakaromba. Wakaromba. Ini ndakazvipira inini patakapedza patakapuwa nhumbi. Ndakabva ndabva ndatadza kurara. Ndibva ndataura hanzadzi yangu. Ndikati weshamwari nyaya iri panapa ona tisasara tituka isusu. Pamwe uri pane jetsa chazvindiani baba. Nyaya irapa ngekuti ini ndazvipira kuti ndife ndazwa. Kuti chii chiri kungotora muchimbomusha muno. Hanzvadzi yangu yakabva akwira kure ngokuti vari iye hatangiki hatangiki ba. Ndakati inini Mwari Mwari muchanditungamira kusvika chokwadi chadini chabuda pachena. Ndakabva ndamukoma 5. Unogona nekukurira mukomana. Ndakasvika mukadzi wake akutsvaira mota. Unondidaita ini. Akutsvaira rota. Wabva ndati baba uri kupi? Ndikazi baba wakarara. Ndikati Mwari mazviita henyu madini? Mandigonesa. Uyo akanga azaenda akanga aenda kumunda bva adzoka kumunda. Wabva ndati vachaenda kodini? Ndikati mutsire baba. Vakabvamo. Ndokuti sekuru ava ndikazi ndina sekuru iri pai. Uri pamwe pangu ndibude akaenda nemachira nemutundu zvisangana nazvo. Eh. Inini sokura kwandakaita ini musha medu isusu. Baba wedu anga asingadi kun'anga pese pese anga asikaendi. Purazi zvaibikwa doro. Doro iro raibikwa iro iro. Pane sekuru aitotanga kutozi doro iro kusvitsa imoto ndinofunga zvekupira unosauzviziva. Ndibva ratsvitswa bva ratsvitswa. Saka mazita ana sekuru andaiaziwa. Ari musoro mangu ndaiaziva. Saka ndipo ndanga ndati sekuru inini ndauya panapa kuseni ndotoenda kumba kwangu. Ini ndogara kumabharo. Ndotoenda kumba kwangu saka sekuru ndati ndiuye panapa ini kuti nditaura nasekuru vanobuda pai vanobuda pamuri apa. Sekuru haana kutora nguva vakabva enda kukomba kaika keseri komba kanotorwa. Kumagamba. Katori komagamba hatizivi. Wabva enda kutora mutundu wake, vatora gano rake. Ini ndakapinda mumba, dhoo apa pane madhoo mairi. Wabva ndavhara dhoo repasi vandakureketi vandagara kudhoo. Ndikati hapana kungobuda pa. Ini ndipo ndatofunga kufunga mweya kuti ini ndofira panyama yangu zviri nani nekuti hapana kusukufa but tatopera. Saka zvadaro ndopandakati sekuru eh handina handina nguva yekutambisa pana kutoti ndotoona sekuru wanobuda pamuri. Sekuru akavafika machira ake. Vafika nekuti yake. Ndiva vatanga kubva vatora mvura kuvaisa mukapu. Vakuda kujamba jamba ndikagano kwake. Ai vada kundipazira mvura ndikati ini handipazire mvura ba. No. Ndandipazira mvura ba ndidi. Kana ndinyepa ndanditaura izvi. Wabva ndadini paya. Ndopandakati sekuru garai pasi todini toda kuwe. Ndopandakati panapa. Eh, inini inini ndoda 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 kutaura nasekuru. Asi ini nezvo ndoda kutaura nebvunzo kuti ndinobvunza sekuru. Sekuru yakabva abuda. Kwabva ndatora mazita ana sekuru ese tora bonga. Ndakati ndiwe sekuru kandiyado here. Sekuru kwakazani sekuru ani? Sekuru ndiwe sekuru chimwaza here? Natete ani? Nambuya hazvingaiti. Pakati pana sekuru wayo kwamudira sekuru. Pakati pa sekuru chimwaza na sekuru na sekuru kandiyado. Pakati pako ndiwo ani? Ndindotogona kutaura zvindodini? Zvindotaura panapa. Hapana chinhu chakataura. Ndibva ndanyarara. Wabva dai vandabvunza kuti same vandabvunza kuti same question. Hapana chinhu ndakadini. Wabva ndabvunza kuti kechitatu. Ndopana vasuka vandatora gano. Ndichibva ndaenda pana vanhu vandati ukataya kuita mandikuuraya negaro rako ri. Vana mundipfa pahungu pahuma dai unotora gubu. Eh, zva ndikati nditaure ndiwa handisekuru kandiyadire kana kuti sekuru handitaura. Ndibazopedzisira ati ah ini ndikaitaura ini ndakatoto ndakatoita kutotorwa. Ndakaita zvinotorwa, ndikati wakatorwa kupi? Ipopo ndakabatikana zvakanyanya. Ndichibva ndabanha mutumbi iwoyo kubudisa mumba kubuda kunze. Kunze uko. Iwa sekuru vanhu vanaorova mbama nhatwa. Wazobatika pa wazobatika ndipo wazoti sekuru anga kuti kudini? Ndikati sekuru zviri kwa madhimoni. Sekuru kuti kudini? Sekuru kasika kusunga izvi zvimene kukanya mumba iyi. Nandikukurira iwe. Kwakubvaenda mukomana uyu, vaenda kokanya mumba iya, vaenda koisa kudondo iyi, kaumba kaya. Kwabva kapiswa. Kwabva watora mutundu uya uyu. Ndiye ndo akadai uyu. Ndiye akaperekedza kwa Mario kanga yezi Mario yakanga ine yakanga ine mapere mbudzi yakasa zvigurwe zvimanganga iyo. Ini no ndada kuona ndada kuorayiwa futi mumba nemwana wangu. Zvidhoma zvavo yakuti mundiri muhozi. Ndikazongona kunamara kuti Mwari ina nechikukuziva ini Mwari ndibatsire. Wabva waenda. Mari yanga Mozambique. Ndiko wakaenda. Sekuru ndunyepa. Ndunyepa sekuru. I love you andika. Asi zvito zvisikadini ba. Zvito zveito ndisingadi. Taura izvo muda kutaura. Siyana neni. Kwakubva waenda. Mwana wangu wakaenda. Sekuru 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 ndakazo ndakazo awabva ikoya. Uyu munin'ina wangu ndi pakazobvuma kucheneni manje. Akuna hondo ndatanga manje. Saka waendawo wakabva wasvika kuMozambique. Uyo ndandati ndaito ndikaitaura taura ndikaitaura dzoka kumba kwangu kurumidza ndinoda kuenda kumba kwangu kurumidza ndinoenda kumba kwangu. Uyo wabva adzoka. Ndikati taura zvakafamba sei? Zvikanzi takasvika kumakasvika ma10 kai. Kuma10 dzeusiku iyo kuMozambique kwacho iyo. Kwanza wakasvika pan'anga yemari akati ah wakomana wasosvika kuseni kuma6. Wati yatomangara kuti hakuchagariki bai kwaane mwoto wabvire. Zvitoma. Handisi kuti wakomana wacho ndiwanani. Saka zvakanga zvaitwa process iri kwazi kwava vatohwa mbudzi mbudzi svipa kwava vaiuraya mbudzi svipa iya hamene process vakaita process yemunhu kuigwa zviya zvese to munhu kuigwa zviya zvese zvikaitwa mbudzi ende kuzoenda kovhumurira mangwanani acho ikweyo mwana akandito zvadini zvikazi kwazi paruda udini paruda uripwa ngemombe ndikaitora ng'ombe mudini Wabva atora ng'ombe ng'ombe juju yanga iri mane mwana yabva wati nhabva wadini wabva waendesa adzokera dada dada zvapera vanati sekuru ngatiende futi konini ngati ngati ngatiende tine sourwara hapana zvasarira here nhada nhanzvadzi yangu kana svika sekuru anga ukutora manje ya sekuru atisa kurowa iba yekuti anga utochawa kwa mwana wangu ati tada kurowa itoda kurowa ndikati musarowe munhu mukarowa munhu hamuna zvadini hamuna zvemaitamo Saka sekuru vari dzavo vanoda mubhanana kuda mutera mubhanana. Ndikati hama yangu buda ndakamubvunza mubvunzo wekuti iwewe ukafa mangwana uchachemwa ndiyani zvawatipedza. Wakabva achemwa ndibati waita hangu hama yangu ndizvo zvino asati kwaisi kuzviendesa basa kakutoita kwatoita watotibatsira kudini. Kana rachipinda chechi. Aibva asara apinda poseri yanga apinda ipapo ndiripo. Ndinokushamiswa nezuro ndikufonewa. Mwana wari kwazi ndiye tete takuenda futi kwamambo. Se bangu rakaenda kutora futi muhorombo. Pakatofa mwana Sondra pera. Saka hanzvadzi yangu yakarombo karombo. Kuramba koto. I think background dana. Tingaramba tichingotenderera tichitenderera. Mambo. Tinoona ti move forward. Pamusoro ndine zvishoma zvema basi. Ndinongotsinira zvishoma zvema zvasarira zvichana. Ndangotaura hangu umwe huripo unandasirira. Hudoko doko. Umbowo huripo ngehwekuti baba mukuru varamba kuti havasi kuuraya vanhu. Mwedzi wapera muna last muna December last year wakatobva kwana sekuru kumba kwemudzimai wavo wakabara navo vana kutora Kutaura tona sekuru sorry ndini ndakauraya chinyi mwana wenyu wakatouraya chinyi mudzimai wavo akabata nawo vana vese ava bvunzai vana vacho vakaperedziwa ngewana wavo ngoti kana wake wake mukadzi aitogara naye wakabata nawo vana ava wakatobva kwana tezvara kuti tezvara sorry ndini ndakadini ndini ndakauraya mwana wenyu because kana utaura zvimwe zvese une mukana yekuramba ramba asi zvisati arambe zvikutaura izvi ndatenda mwana Wana sorry. Right, tichaure makaenderera wana sekuru. Ungu mambo. Baba vakati chii? Baba akabvuma mhosva yake yekuuraya muchembere mama. Okay. Kuwana tezvara vacho vari kupi? Kuwana tezvara hawapo vari vari kwaRusape. Okay. Baba iyo ndo makaenda here kwatezvara? Ndakaenda. Makaenda. Sungai sungai. Ndakaenda. Makaenda mukati chii? Ndakasvika ndinotaura taura mwana izvi. Taura Jesu. Ko makamuuraya sei mukadzi uyu? Eh, waimwa mhamba. Saka ndaimwa mhamba manje ndaiti zvimwe apapa hora ndichipuwa mushonga yekuti zvimwe ndirabe mukadzi. Isikazibo kuti ukwaza mukadzi. Saka ndiwo wakamusira mushonga mudoro. Mubota. Wakamusira mushonga mubota. Saka wakuru nyaya iripo ka ndekuti tikatenderera tikaita sei tikaita sei nyaya iripo ndekuti nyaya dzenyu munodziziva asi chiripo ndechekuda kubatsirwa asi kuti mubatsirwe munofanira kutanga mabvuma kuti munoda kubatsirwa hamubatsiriki ba kana musingaduri kana muda kubatsirwa zvekuti mekuramba ramba zvese zvasi zvese zvakanangana nemi munoziva zvinoita bambo ndoda mukutaura chinowanhu zvoita upenyu hwechiwanhu upenyu hwechiwanhu bambo zvinhu zvese zvakuinazvo zvinofumuka zvichasvika pekuita sei kana zvasvika pekufumuka hamurari baba Hamurari, munoziva ndikuti kurara chaiko hamurari. Mune maa munhu wedambudziko kusvika mufe ende hamufi manje. Munofa mane 110 years. Asi musisarari, musisanakidzwi neupenyu. Maakuisha kudai ndandofa hangu. Asi chekuuraya pasina pachinokuuraya. Chinhu ichi bambo kana ukaona unhu ese wana wachema, hapana chinonakidza kugara muupenyu yekuti munhu wese ari kukunongedza imi muchinongedza nezvinhu zvamunoziva asi muchiramba zvinhu zvamunoziva nyaya iripo bambo ndeyekuti muri kuda kubatsirwa muri kubvuma here kuti muda kubatsirwa yes ndozviri important tatenda kumambo pane apo mati baba hamurariba Handikanganwi rimwe zuva vakasvika ndiri pamusoro pesapi ndiri kufurira sapi iye arara kumatenda aine bhurangeti rake anga ine mushonga mumaoko akati ah, iwewe mukomana mukuru enda ndauya nemushonga wekuti utaurire pasi pemushakata maringe namhai wako saka zvimuta kuti amurari baende kushuwa anga asitorara David Mbari, Mubari. Right. Saka zvandakutaurira vakomana kuti nyaya ipere. Nyaya yenyu haipereri papi, haipereri panapa. Nekuti baba wenyu kutaura kwamaita handiti zvinhu zvake haafambi nazvo zviri mumaoko. Zvinhu zvake anochengeta kumba ndokune zvinhu zvenyu kumba. Saka kana mabatsirwa panapa munofanira kuhambana nemubatsiri iyo kumba kwenyu anochenese chii anochenese musha wenyu because else mukaenda kwamuri kuenda kwese uko hakuna zvamuri kuita because iye anongoenda mosvika wobvuma ikoko asi vakomana vake vari kumba hamuna zvamunovaita vanenge makanzwa ikwawo tete pawakaenda kumozambique Andi wakasvika Mozambique vachiti vakomana toti tata hatasvika kare hatasvika kare kwashata. Imi mune mune chii? Mune muina iye ka. Asi vakomana yako waenda asvika ikoko akupedza makudzoka. Andi imi munozara kudzoka kusunga kwamuri. Vakomana vanenge vatosvika kudhara ko. Wasvika kudhara chokwadi. Saka chiri kudiwa kuti chinhu chiganurwe. Chinofanira kuganurwa or else musha unopera. Ya, ichokwadi mambo. Chinhu chinoda kuganurwa because chisakaganurwa musha unodii? Unopera. Unopera. Baba, zvamakuita vakomana. Imi kwamakatsvaga zvinhu zvenyu ndinoziva. Munokuziva? Kwamakatsvaga zvinhu zvenyu munokuziva? Zvinhu zvenyu zvamuinazvo munozviziva? Munozviziva ti? Munazvo zvemunhu. Zvakaura mwana izvi uko takaendesa mabhasiketi ndiko kwakabva zvinhu zvacho. Kwamakaendesa mubhasiketi? Handichazivi kuti pane zvinhu zvakasarira here. Ndokwamakatora zvinhu zvacho. Eh. Saka handingamboziva kuma. Kwamakaendesa mubhasiketi muri kuziva? Eh, ndizvo. Eh. Ndokuudza baba ndiko ndakatora ikoko. Saka izvo zvipandiri handichazivi kuti pane zvakasarira here. Kana kuti zvakamira sei. So what it means, ndakuti imimi ka mirirai mukomana ari kuuya panze apa. Handiti? Mukomana ayo wokutaurirai wobva atarisa tarisa zvanotarisa. Wobva akutaurirai asi ini chishuwo changu chekuti endai kumba kwenyu ndiko kuti musha uite sei? Because type dzakadai idzi dzinenge dzakaisa hoko chinyi musha mese makachererwa mabhasiketi makachererwa chii. Pamusoro mambo. Yes. Nyaya iri apa chaiyo chaiyo. Baba ava kungotitenderedza. Vanhu vauya pamba vakawandisa. Patinoona kuti takaenda ne kuti takaenda kun'anga yatakaenda iyi. Takatoenda zveshuwa tikaenda nemombe nembudzi neufu nene tikaita takaita nen'anga iya. But iye akabva asvika manje vataura n'anga iya kuti zvinhu zvangu ndichiri kuzvida. Izvo takaenda nazvo hazvina kushanda zvakangosvika kungotova nen'anga because ndiyo n'anga yacho yatomurombesa waitowirirana pachavo waitodaidzana kuti mukoma nemunin'ina. N'anga yacho yanga ine mapere mbudzi maoko anga akapera kuguka ine zvigunwe zvese izvi. Saka iye aishanda wakuhealth anga ari mwana patsvina vaimhanya mhanya nemabhaniji nemishonga chichi ndiwo ukama hwanga uripo saka iye pawo n'anga iye mushonga Asi n'anga yechipere. N'anga yakafa. Kana yakafa manje panonetsa manje ipopa. Ndo pane dambudziko hombe revanhu vanoromba. Mukadzi wacho uyu ngobudirwa. Mukadzi wacho unozviziva. Aiwa izwai ngatimboteedzere zvaarikutaura. Mukadzi wacho uriyo. Tazi murume wakafa asi mukadzi ndiye anobudirwa. Ndiye anotaura. Ndiye Murume akafa anotaura. ndiye agadzira mushonga mukadzi ndiye aibika. Mukadzi ndiye anobudirwa. Asi mukadzi achiripo. Uripo. Right, zvandinoita ndinokupai ndichakupai mukomana wangu. Urunzwa here? Ndichakupai mukomana wangu. Wamunoenda naye. Vamunoenda ikoko. Mukomana ndiye achasvika achitaura mai avo zvatinoita kuti zvinhu zvese zviri pane murume uyu. Musasamupe futi ba. Ngazvigadzirwe. Asi mukomana ari kuuya uyu achakubatsirai kuti mumusha macho zviite make sure zvaita sei. Zvaenda. Ende paari zvibve. Because uya kunagwa neropa ka. Akatoshaya ropa richakunakira. Ya ichokwadi. Saka hazvichai zvinofanira kubva paari. Ameno pamwe ngozi apa because ngozi dzacho dzinoramba dziri kutungira uyo akabva kuuraya hasi mwana wemudzidza medu bo. Aiwa, ndosati ndoti mukomana ari kuuya anokubatsirai zvese zvachakutaura ichi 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 zvoita sei. Ya tatenda hedu mama. Yes. So mambo ini ndinoitwa Farai Mudare. Ndinozwa kurwadziwa zvakanyanya. Kuri nyaya yekutaura kuti ndakatenga motikari, chokwadi ndakatenga motikari, asi ndakatoitenga mushure mekusevenza. Ndadaro izvezvo akabva abvisa mweya wechikwambo iyoyo, akatora mwana wake akamugadza pakaisa mutandakano, akazibata mwana, akabata mwana wake akagadza. Agadza kudaro akabva ati mwana akura, akatora mari yacho bva waya waya mari iya yaka akaya pawakatidaidza pakauya kubvisa mari haana kuzotidaidza isusu kuti auye mwana yakurohwa because aiziva kuti ah, makurodza mwana makadii makaisira chikwambo here. Saka adaro akabva aroodza mwana uya nevana wake. Apedza kudaro akabva atora mhepo iya iya yaakanga akaisa pamwana wake iya. Kwakuisa pamwana wangu inini. Izvi mwana wangu uri kudonha atiri kuchikoro. Uri kutodonha izvi ari pakati pechikoro. Achidonha. Achidonha izvi ndiri kurwadziwa uyu mukuru uyu. Izvi zvandava kunoku yanga last option. Mukuru uyu dai zvisina ndisina kuita last option yekuya kunokuka. Pamwe ndakadai ndakati inini naye katibvire tizorore vana pamwe mwana wangu asasara tambogara zvakanaka. Ndatenda. Alright, baba. Ngatite kuti vana vana vagare zvakadini. Vagare zvakanaka. Murikuziva baba Ndinotenda, asi baba ndakubvunzawo kutaura kuti ivo vana vangu vavese inini wacho inini ndizvo zvakutaurira ivo va havana izvo vainazvo vana Tati pamunenge muchibatsirwa imi kana painewo mwana ane zvake zvakatakura zvichabuda ipapo chatoda kuti musha uite sei ubva wachena once and for all asi chekutanga imi chenai anzwa saka chimbomirai mirai panze apa mukomana auye then ndokubatsira kuita sei Amene mambo naida kubvunza kwapedzisira. Mukuru vanonetsa vanogona kutoramba futi. Tikabuda pasi apa vanotanga futi kuramba. Kana dai tikabatsirwa kuno kumba kwacho kunoramba.